Pane mashoko ari very shocking anoshamisa avhundutsa nyika yese yeZimbabwe. Panoona kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe anoreceiva ma-assassination threats. Zvinhu zvavhundutsa vanhu vakauya vachireacta zvakasiyana siyana, vamwe kupembera, vamwe kusuwa. But sadamira mashoko iwawo abuda nyuka muzora nhasi. Nodobva subscribe like turn on the bell icon. Tipi na bepa renhau pazim pana panobuda nyora chiti. Let me commence by saying that I have infiltrated your country and that my agents have your head in their sights. Make one wrong move and you'll be gone. It will be a clean hit. The tariff was $10 million from an underworld conduct. It will be fulfilled. I know where Mugabe hid that gold. It will be returned to the British and American authorities. You are a sick tyrant. You are worse than Mugabe. You have no soul. You are worse than the devil. You blame the sanctions, but it is your sick, narcissistic corruption that has resulted in the sanctions. You are responsible for horrific crimes about which I cannot even speak. Please watch your next move. It may be your last. Anonymous. Ndo mashoko ari nyuka muzima panapa. Atiri kuona kuti mashoko atendera pamapepa nawo akasiyana siyana. Vaita sana crimes on Zimbabwe. Vanhu vachiona mashoko aya ari very shocking. Inoda kuti anothreatena the leader and the Sadc chairman vachiva vachithreatenewa pamusoro pemashoko aya. We never know kuti mashoko aya ndechokwadi kana ndeyenhema, but the most important part chiri kuvhundutsa vanhu inhau yeassassination, kuti aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe aupa mathreats kuti aiwa he must watch his move. Inoda kuti anytime zvogona kudhakwa. Mashoko amuri kuona kuti ari kunyubuda kanyo kupana panhau rezim ratiri kuona kuti ibepa nhau rinozikanwa nemunhu wese, and the people they trust that newspaper. Nyambotudza mafungiro enyu moti kudii pamusoro mashoko anobuda nyogwana anonemasu uyu. Ndinango mune section medu, subscribe like